Kamire. Yes, svika henyu asvika makasununguka. Regai tisvike mudare renyu. Makasimba here? Tinofara makadi zvenyu. Tinofara. Naika. Ndimi makada. Kupenyu zvavo ndimi makada kutarisa muchero. Aiwa, tinorarama nemuchero. Netsubvu tiri kuzviona. Tsambati, maroro zvese zvirimo munharaunda. Handitika. Nai wakuru ndimi makakura kare. Isusu tiri kuchikoro tinongodzidza zvemarock paintings, marock paintings zvakaitwa nemakwekwe and the same people vanhu vekare vaya. Saka inini ndauyawo kuno because ndakangonzwa nzi pane nemapaintings, saka ndinenge ndaita lucky ndakuonai muriko mapaintings ndiri kumaona. Munganditsanangurira here kuti zvinofamba sei uye zvamakanyora zvinorevei? Okay. Yawa, mafamba nguva yakanaka. Handitika. Nguva iyi hainyanyowanika. Handitika. Kunoku kwakaitwa marock paintings. In 1932. Kare. Saka mapaintings aiitwa nemasani nemakoikoi. Saka ndo vaishandisa kazhinji vaishandisa ropa remhuka. Pavanenge vavhima paipai vatora nyama, ropa racho ndoro vaishandisa kudhirowa, votanga kunyora vachidhirowa nezvigunwe nezviri kuona apa. Kwanga kutori vanga vaitoziva havo futi chirungu. Saka chirungu aichiziva. Handitika. Handiti munoona kuti panapa ndiro vakanyora chiiriri riri ropa remhuka. Handitika. Dhausha unoti commit what? Adultery. Alright. Yes, kuno kumasango edu anoyera. Saka kutenderwa kuita adultery. Alright. Saka vaitira vanouya unozoona kunoku matourist, especially kunowanzoya varungu. Alright. Saka ndo vaitira kuti vaite se wasazoita adultery. Kuti kwakaita adultery there is life after death. death. Handitika. Saka wakaita adultery hauchapinde denga manje. Alright. Ndo vainyora izvozvi. Saka zvinongorarama kusvika isusu tichatosvika pakutofa futi muchizvisiya zviripo. Saka tongosira vadiki vari kuzouya nhaka. Alright. Ichokwadi nhaka inooneka nekuti inini hangu ndenge ndisingaiziva zvakafanana isusu edu wanoiwa wakazvarwa kunana 2010 kunyanya wamwe wangu wezera rangu wa 2019 hatitozvizive kuti zvinhu izvi ndezve inhaka yamuri kutichengetera. Aiwa, inhaka bhozi izvozvi kana makatarisa kwese kune mapako atinawo kuno. Mune mapaka muinawo. Tourist attraction. Patingotiko zvonzi takadisturbwa zvedu pandemic. Pandemic yakati disturb ende yativhiringira basa zvisingaiti. Handitika. Anyway, hanyu ndimaita zvakanaka bhozi. Mafamba nguva yakanaka. Handitika. Mafamba nguva yakanaka mazosvika zvenyu. Kungoti michero yedu iyi yadai kupera umasvika shuwa iri kuoneka kuti dzapera. Plan. Handitika. Saka tinokutendai wakuru nekutidzidzisa zvakanaka. Naika. Aiwa, muve nenguva yakanaka imimi. Handitika. Muchitishanyira futi. Aiwa, tinouya zvekare. Naika.